Ini ndinoitwa Tafadzwa Makoni. Dambudziko randakaita nderekuti ndaiva nemwana aidonha, ndorakandisvitsa pana gogo. Right. Ngatitsanangurawo kuti mwana aidonha sei uye zvazva nenguva yakareba sei uye pano pagogo mabatsiro sei. Mwana aidonha achiita kunge ari kudzipwa, zvekuti anenge asingafemi, anenge achiedza kuti atsvage mweya wekufema. Kana adonha kudaro aibva arara 1 hour, haamuke, mukamushedza haapfakanyike, haadii. Chamune muchingoona kuti mwana mupenyu, kufema chete. Kwozoita mukudonha imomo akaita dambudziko rekuti akabva atadza maziso ake haachaoni nekuda kwekudonha kwaaita. Saka akatanga kudonha gore rapfuura muna September. Saka ndanga ndaane nguva ndichingofamba samai, handizogari, ndinofamba ndichitsvaga kuti mwana wangu abatsirwe. Ndakafamba ndakaenda kumadoctors, kumapostori vechivanhu, ndaingoedza chero chandanzi ndiite. Unosangana nevanhu dzimwe nguva anodonha uri mukombi chaimo, umwe munhu wokuudzawo kuti chimboedza zvakati chakati. Saka ndaingoedza, asi pandakauya kuna gogo ndaingoti regai ndiedze, mwana wangu anokwanisa kudi kupona. Saka kuna gogo takauya na first week yaJune, ndopandakatanga kusangana nagogo. Mushure mekunge mauya pagogo, zvii zvakaitika uye ndeapi machenjesi aitika mwana amuri kuona imi? Tichisvika kuna gogo vakatitsanangurira kuti ndinoshanda nemastages ndichirapa mwana, sekuti mwana uyu anga atova nenguva ane dambudziko iri. Saka vakati ndinoshanda nemastages tichirapa dambudziko racho nemastages. Saka gogo vakanditi iwewe ita zvese zvandinenge ndati uite, uchiteedza nemo nemo, zvandinenge ndati utsvage uchitsvage. Gogo vakandipa mishonga, vakauya kumba, vakagadzira panogara mwana, vakandipa mishonga yekuti ndishandise pane mwana, vakandipawo neni mishonga yekuti ndishandise ndichibatsira mwana, sekuti ndini ndinenge ndichiita mishonga yemwana. Saka kubva ipapo ndaingoshandisa mishonga yangu sematauriro angaita gogo. Papera 2 weeks, sekuti mwana aidonha anga kusvika about 9 times a day. Saka anga kudonha nyangwe akarara aitanga kudzipwa, zvekuti kana kuti urare akarara hauna hope dzinoenda kure dzaunoenda. Unenge uchingoti pamwe ndichamuka akavharirwa negumbeze, kana kuti achangochokwa ndongomuka mwana atoenda. Saka hautorari. Saka papera 2 weeks mwana anga asisadonha akarara, anga kungodonha masikati chete kwakachena. Saka nagogo mashandiro avo unenge uchivapa maupdate. Pakapera mazuva wofona wotaura gogo mwana akadai, gogo vachingokusimbisa muchingoenda muchitaurirana zvichingodaro. Saka papera mwedzi mwana anga asisadonhi, kusvika nanhasi mwana haachadonhi. Kudonha kwaita mwana kwakavhiringidza kuona kwake, kwakavhiringidza nyangwe anga asiri mwana anogadzikika. Anga ari mwana anga ada kutoita kunge violent, zvekuti hamunzwanane, hamuzoti ari kuchemei, ari kudei. Ndofunga ndini ndega ndanga ndasara ndokwanisa kuti ndimudzikamisa. Asi kubva dambudziko iro pandasangana nagogo, mwana ave achinja. Mwana wekuti ukamuti regedza kudaro anotoregedza. Mukatomuona ane zvaari kuda, it's either ane nzara kana kuti ari kuedza kutaura nemi nevanhu but havasi kunzwisisa zvaari kutaura. But zvinhu zvese handidi kunyepa, handizive kuti dai ndaikwanisa gogo ndaivatenda nei. Ndinotenda Mwari vakaita kuti ndisvike pana gogo, nekuti ndinofunga kuti nekwazvanga zvaakusvika handifungi kuti dai mwana uyu ndinaye mukati mezuva ranhasi. Kune vamwe
makanga muina vana vari kudonha vadawo kuti wokudii Mama. Ndiri kunzwa kufara zvakanyanya kunge ndichikwanisawo kutaura nemi ndichitaurawo nevamwe. Ndinoziva kuti kunzo uko variko vabereki vatambura nenhau iyoyo, sekuti inini ndakafamba kuti ndizosvika pana gogo aitove Mwari chaiye kuti ndizonzwa nezvagogo. Saka kune vane dambudziko iri ndoda kuti kwavari ngavamhanye vauye kuna gogo. Ini nditori testimony pachezvangu nemwana wangu. Vasapedze nguva vachizama zvekuchipatara kana kuti kumapostori kana kuti pane gogo varipo vari kubatsira vana vane dambudziko rekudonha iri. Mwana wangu uyu ndinaye mupenyu, haachadonhi. Ende ndiri kutarisira kuti nemastages andinofamba nagogo achatove munhu wekuti achatove umwe munhu agotanga kuenda kuchikoro, sekuti atova zera rekuti dai anga ari kuchikoro. But nekuda kwedambudziko iri tanga tangogara takatarisana nemwana. Ewa, tinotenda nekutipa uchapupu hwebasawo rakabatwa nagogo. Mazvita Yevo, changabire. Ongu. Ongu. Aiwa rakajeka. Ikuridzwa Obarube. Vadaitwa Buya Dancholo. Gogo Dancholo. Vazhinji vadoriziva zita iri handi kutanga. Buya Dancholo vanobva kuMalawi. Ndoko vanobva Mulimbi. Ndoko vanobva. Eho. Zvino vari muno kudai kutekedzwa kwematare kutumwa nemhepo. Nemabasa amuri kuona esaya, makwenzi esaya. Ekuti mwere dzisunungurwe, madzudzo atanaurwe mukati memwere. Ndosaka muri kuona kudai mabasa ese ari kubatwa nambuya. Ndiwo aya muri kuona. Kusanganisira nemi masvika kudai. Neimo mukati menyika mandiri kudai kugara ndakasimudza tsoka. Ndichinotsika maguta evamwe. Inhaurwa nenhunha yekuti nhau dzitumburwe, mwere dzisunungurwe mukati memisha. Muri dziri kuchema.